vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tipa tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumberawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndakaba bhurugwa romwe mukadzi uyu anongogarawo pamba apo patinogara because pane marooms akawanda. Saka mukadzi uyu ndakabva ndazomubira bhurugwa ndikabva ndazoti sekuru vangu, because sekuru vangu ivo ing'anga. At that time vainge vakauya kuno kuHarare kuzotiona, saka iye ainge akambonditengesa mushure mekunge ndambogara nemunin'ina wangu, because landlord iye anoti mutemo wake ndewekuti iwo kana ukashanyirwa for more than 3 kana kuti 4 days unofanira kuti unge uchimuzivisa, because anenge ava kuda kukubhadharisa like magetsi nemvura. So ndakabva ndazongoti kune munin'ina wangu, panapa kanyaya iripo maini ndeyekuti muchatongogara muri mumba yetu all the times musingabudi. Saka munin'ina wangu at that time ainge achitarisirawo kuti ainge achazoenda kuSouth Africa because ainge akabva mukunetsana nemurume wake. Saka ndakabva ndamutora ndikabva ndati kunyange zvikanzi ndatambura zvinengei, but hapana kapa ndikazomborasa mwana waamai vangu. Saka aingoswera muswero wese wezuva akazvivharira zvake mumba. Saka pane pamwe apo paakazochema achiti yei ndanzwa nechando kuda kumbobudawo panze. Mukoma akangoti achingonobuda panze, then mukadzi uya akabva azouya ndokubva azotanga kutaura naye even though ainge achitomuziva kutoti munin'ina wangu. So akabva azomufeya iwo munin'ina wangu akabva azotaurawo kuti ainge akamirira kuti ange achizotumidzirwa mari nefriend yake uyo ari kuSouth Africa, but zvairakidza kuti zvainge zvichazotora nguva yakati rebei. So uya akabva angoramba achingofeya munin'ina wangu. Iwo munin'ina wangu nekusaziva kuti ndiri kutofeyewa akabva ataura zvinhu zvakawanda. Then uya ainge akangoisa foni yake parecord ndokubva azotumidzira landlord. Saka landlord vakazouya kumba usiku vakabva vazotipa bhiri, vakabva vati taifanira kuti tinge tichitopa up parenti uye taifanira kutopa up pamari yemagetsi nemari yemvura, because tainge tichiita kuti vanhu vange vachizogara semasquatter pamba pavo. Mukoma sezvisinei takabva tazobhadhara mari iya. Zvino pakazoya sekuru vangu. Sekuru ndakabva ndavaudza, vakabva vati uyu hanetse, uyu ndiye wandiri kuda kunyatsokugadzirisa. Saka vakabva vazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizoba chipfeko chake chemukati. Ndakabva ndachiba zveshuwa mukoma. Mushure mekunge ndachiba, sekuru vangu vakabva vazondipa mushonga. Vakabva vanditi mushonga uyu ndoda kuti unge uchienda kunoumwaya padhuze neapo paanga akayanika chipfeko chake. Saka ndakabva ndazobuda ndokubva ndazoenda ndikabva ndazonomira padhuze newashing line ndikabva ndamwaya ndokubva ndazodzokera kumba ndisina kana kumbocheuka. Saka vakanditi mushonga uyu ndewekuti kunyangwe akazofunga kuti ko ndine bhurugwa rangu randayanika saka vakanditi mushonga iwoyo ndewekuti iye ange achizongorivara zvekuti pose paanenge achingofunga kuti ko bhurugwa rangu riripi, obva azongokanganwa. So sekuru vakabva vazotora bhurugwa riya vakaenda naro kumusha. Saka mukadzi uyu zvaizvezvi ari kubhleedha zvekuti kana mapads haachashandi, anongogara achingobleedha at all the times. Ndakatondiudza kutoti usiku anotorara akapfeka a pad, then on top of that anobva azoisa an adult diaper because ari kuramba achingoenda kumaperiods. Apa mukadzi uyu aitongoraramawo nekuzvitengesawo muviri wake. So you can just imagine kuti the loss of customers. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu ava. Zvino ndakabva ndazovabvunza kuti saka mukadzi uyu kuti ange achizosunungurwa, what is it that is supposed to be done? Ivo vanoti sekuru vavo vakavati munofanira kuti munge muchitenga mombe nemari yenyu imimi. Kana matenga mombe, then mombe iyi tinofanira kuzoenda nayo musango tobva tazonoiuraya, tobva tazongoisiya musango imomo. Hey, zvakangooma hazvo vedwe. Hanzi ndokuti mukadzi uyu ange achizosunungurwa asazongoramba achingobleedha. Zvakangooma hazvo vedwe. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera.
nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makave kachitupa changu. Inini ndinonzwirawo tsitsi mukadzi webest friend yangu. Best friend yangu iyewo anoita zvechihure, dai kwanga kuri kunzi akangogara zvake atora barika zvainge zviri nani, like what I did. Ini hangu ndine vakadzi vangu vatatu and this is what I wanted. Ndakatongoona kuti nemukadzi one aiwa zvainge zvisingazobudi, ndokubva ndazosarudza kuti it is far much better kuti ndingoita vakadzi vangu vatatu. As for my friend, iye problem yake ndeyekuti haazivi zvaanoda muupenyu, anongoti wose waanenge asangana naye anobva amuda. But chinondirwadza manje ndechekuti best friend yangu uyu akasunga mukadzi wake kuitira kuti mukadzi wake asamuhurira, but at the same time iye anotohurira mukadzi wake. Naizviri fe here izvozvo? Vanguwo vakadzi neniwo ndakasunga mukoma, that is my own central locking, my protection, but handivahuriri. I am satisfied with them, but zvinoitwa nefriend yangu it disturbs me a lot, because anotoita achitozviziva kuti no matter what mukadzi wake kana akangohura chete chikomba cheche chinobva chatofa. Is this fair kana kuti hazvisi fair mukoma zviri kuitwa nefriend yangu? Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi vanguva vakadzi ndakasunga, but friend yangu iye akasungawo mudzimai wake, but ari kungoramba achingohurira mudzimai wake. Ngatizamai kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makave kachitupa changu. Inini I have been in and out of prison, I think kubva ndichitori kuprimary mukoma, because ndinonzi ndine shavere kuba. Zvinonzi sekuru vangu vainge vaine shavere kuba. Zvinonzi mukoma ivo sekuru vangu ava vaitopota vachitobikirwa madoro kuri kutopembedza shavere racho iroro. Nawo dambudziko ravapo nderekuti veukama ivo vanoti vava kunamata, uye zvakawanda zvinoitika mumhuri. But unoti kana ukauya nenyaya yako uchiudzawo vakuru vasara mudzinza rekwedu, vanobva vangoti chingonamatai zvinopera. Chinondirwadza mukoma ndechekuti inini kana ndakazvitarisa ndikungoona kuti ndinoita sekunge ndini ndinoshandira dzinza rose, ndinoshanda mukoma. Paipai pandinenge ndati ndafungawo kuita urongwa hwangu, then ndinobva ndazongoita a very silly mistake, ndobva ndasungwa. Ende ndinoti kana ndikasungwa paya ndinotombonogara kujeri zvekutokanganwa. Inini ndiri kuraramirawo ndiri kuno kuSouth Africa. Ndakatombotengawo motikari ndichiti motikari iyi yandatenga after ndaseva mari iyoyo for a very long time. Handidi hangu kunyeperai panguva yacho iyoyo kuti ndinge ndichizokwanisa kubata mari yakawanda kudaro, ndainge ndakatoitawo madhiri tichitoitawo zvekumbavha, but ndakakwanisa kumaneja ndikatonotenga motikari yangu. Ndakatenga motikari yangu yainge iri right, yainge iri mhando yeToyota Hilux, but maold model aya akasimba aya. Ndakati ndatenga motikari yangu yaya, then ndikabva ndazongoti motikari iyi sezvo mataya ayo akapera ndikufanira kuti ndinge ndichitsvaka mamwe mataya. Saka ndakabva ndazotaura nomwe mufesi, iye basa rake ndiri kungoti anongodhila nematires chete, any kind of a tire that you want ukangomuudza anokuvigira. Saka akabva azoenda manje ndokubva azonoba mataya aya, akaenda akanoba pamba paumwe murungu. So mukoma akabva azonditengesera 4 sets of tires, ndikatoti zvese bo. But iye manje ainge akaba pamba pemurungu uyauya akabva atoona kutoti painge paine mukana wekuti ange achingoramba achingoenda achingonoba. Handishure mekunge azobatwa ndopa akabva azounzwa kumba kwangu ainge atori muchivheni, then iniwo ndikabva ndazosungwa. Ndakanogara kujeri mukoma for almost a year ndichinobuda zvinhu zvangu zvainge zvatodhakwa. Mudzimai wangu sezvo iye ainge aine passport, motikari iyi tainge takaisa muzita rake, then akati ndiri kujeri akabva atoona kutoti wainge uri mukana wekuti ange achitengesa motikari. Nanasi mukadzi uyu wandainge ndichigara naye handitombozivi kuti ava kugara kupi. Vamwewo vakangondiudza kuti ava kuCape Town, but chinondirwadza ndechekuti shave iri mukoma nasho rinonzi riri pandiri. Shave iri hanzi rinokwanisa kutondipa mari zvokuti ndinokwanisa kungokaruka ndatopinzwa mumadhiri ekuti ndinoita mari, but dambudziko riripo nderekuti shave iri harina kugadzirwa sezvainge zvakaitwa sekuru vangu, because ivo sekuru vangu vakatotenga dzimba muHarare nekubira vanhu.
right mukufamba sezvandinongoita. Kana vakapesana nemunhu anenge aine mari, then vaibva vatanga kunzwa vachifambwa mumaoko. Ndo zvandinonzwa zvekare mukufamba umu. Kana ndikasangana nemunhu anenge aine mari yakawanda, then ndinotonzwa maoko angu awa achifambwa nezvinhu. Then ndikangonotaura nemunhu uya ndichitaura nemunhu, ndinenge ndichingonzwa voice richinditi zvipukute kufesi kwako. Saka pandinenge ndichizvipukuta kufesi kwangu, munhu uya anobva angotanga kungonzwisisa situation yangu. Pamwe munhu ndiye ndichitomunyepera kutoti ndatorasika, ndikutobvawo kuzimu, nditori padouble up. Munhu uya obva atondibhilivha. Izvo dzinenge dzitori nhema. Then munhu uya anozoti kana andibhilivha mukuzoda kuzonondibatsira, ndobva ndinobva ndatomubata powo, ndobva ndamupira. But ndatamudzika hama dzangu, handichadi kuti ndinge ndichingoramba ndichiita izvi zvekuba, because ndinotya kuti maybe ndinokwanisa kuzourawa. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu way. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Baba vangu vainge vakaromba apo patainge tichiri vana vadiki. Zvinova zvinoita kuti mwana wangu ange achibuda mukaka kunge anoyamwisa. Apa mwana wangu uyu wandiri kutaura nezvake mukoma, pari zvino iye ane 11 years. Ndafamba ndaneta mukoma, ndasvikawo pakufunga kuti zviri nani kuti ndige ndichingotiza mhuri yangu nemudzimai wangu. Takangoita mwana wedu umwe chete. Saka mukufamba umu tinotoudzwa kutoti baba vainge vasingatombodi kuti ndinge ndichiita mwana. So ipapo pacho pandakazomitisa, hanzi baba vangu vainge vasitomborina kana kutombotarisira kuti ndainge ndichazomitisa, because at that time ndaingoita kunge munhu asina kana interest nevanhukadzi, because ndaipota ndichirota umwe mukadzi ainge akanaka zvisingaiti achiuya kwandiri ndichiita bonde naye. Saka ivo baba vainge vachingofungidzira kuti sezvo ndainge ndichigara ndichingoita bonde nemukadzi uya wechikwambo chavo kuhope, ndainge ndisingazoiti zvemagirlfriends. So ndakazongodanana neuyo akazova mukadzi wangu, ndikangoti almost by mistake. Then ndokubva tatongoita bonde, akabva atondiudza kutoti ainge atova nepamuviri. So ndichizomuunza pamba, hanzi that was a very big mistake that I did, because baba vangu vakabva vazowana mukana wekuti vange vachizogadzira mukadzi wangu. So mushure mekunge azozvara, then vakabva vazovhara chibereko chake. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii mukoma Nashi, ndinoda kureurura kuti takamboita 2 years tichingokanda makoko emasadza pamba pemuvakidzani wedu. Apa tainge takaudzwa kun'anga kuti makore atainge tichazokanda makoko emasadza pamba pemuvakidzani ndiwo makore avainge vachazorarama vachizotambura vanhu ava. Saka murume wangu ainge akati at least kana tikakanda makoko awa pamba pemuvakidzani wedu for 4 years, because tainge takanzi gore roga roga it meant 10 years. Saka ainge akati 4 years it will mean 40 years isusu zvose zvavanenge vachishanda zvichiuya kwatiri. Saka murume akazongoti ngatingoregedzai. This was after 2 years, because tainge tava kuti kunyangwe tikashanya zviya paya pakunodya waizongopfunya musova wesadza muruoko rwako, then wobva wangoisa muhandbag, then taizoti kana tadzoka kumba tozokanda musova uya wesadza pamba pevavakidzani vedu. Takaita nguva kani tisingashanyi, taitoti kunyange mumhuri zvikanzi mafiwa taizotoita zvezva zvekuendako zvekumanikidzira makoko awa nemasadza awa. Taisambokanda akawanda, kana taingokanda even 1 musova. Taienda padhuze nejurawo usiku, taitaimira paya kana vanhu vavata. Saka pamba pedu nepamba pemuvakidzani pane umwe mumango, but mumango uyu uri muyadhi memuvakidzani. Saka iwo manje wakaremberera kusaidi kwedu. So murume wangu aingokwira pajurawo zvishoma, obva abatirira pamumango uya obva atokanda sadza reya. Dzimwe nguva
taitoti tichitopedza kukanda masadza aya taitonzwa ava kutodyiwa nezvinhu izvo murume wangu zvaakati zvainge zvakaita kunge zvivana zvicheche, but iye akati kubva muchiuno umu zvivana izvi zvicheche zvainge zvakaita kunge zvimhuru. Muvakidzani wedu ndiye wandingangoti akatanga, because iye akangotanga kungoudza n'anga. Saka n'anga iyi achiunza pamba pake ainge achida kusimbisirwa musha wake, so n'anga iye ndipo payakazodana murume wangu ikabva yazomuudza kuti pamba pedu ndo painge pari muzinda wevaroi. Hanzi sisi vangu vainge vakaita pamba pangu muzinda wavo pavaipota vachisangana nevamwe vavo. Saka hanzi zvinhu zvavo zvaizoti paya kana zvoda ropa zvaibva zvazoenda futi panext door zvichinoyamwa ropa revana vevavakidzani vedu. Murume wangu akabva atanga kupopota paakazonzwawo zita ravatete hanzvadzi yake yava kutaurwa, akati hakuna zvakadaro, because ivo vatete vedu ava vatori amai mufundisi. So mukoma vakabva vazorasira zvinhu zvavo kwatiri, vana vedu vakabva vatanga kurwara. Zvino vana vakati varwara, sisi vakabva vazondifonera, tikabva tazoenda kuna sisi. Vakaramba havo, but I saw kuti pane zvavainge vachiziva, tikabva taenda navo kune imwe n'anga, tikabva tazonzi hondo kuhondo, urwere kuurwere. Tichitaura mashoko awa tainge takabatiswa mapfumo. Murume wangu ainge akabata bvumo rake, neniwo ndainge ndakabata bvumo rangu, tichingoti hondo kuhondo, urwere kuurwere. Ndipo patakabva tazoudzwa kuti taifanira kuti tinge tichizoti each and every day kusvika tanzwa kuti taneta, tichingorasirira masadza panext door. Saka nemurume takangokwanisa kuzviita zvinhu izvi for only 2 years, which means kuti for the next 20 years zvose zvavanenge vachishanda, zvose zvinenge zvichishandwa nevana vavo semarasiriro atainge tichingoita masadza pamba pavo for 2 years, zvinorevawo kuti wavo hupfumi hunenge huchingorasikira huchipfachukira huchiuyawo kwatiri isusu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Hanzi takati hondo kuhondo, urwere kuurwere, takabata mapfumo. Strange things do happen in this world. Hanzi for the next 20 years zvose zvavanenge vachishanda zvinenge zvichiuya kwendiri inini nemurume wangu. Ya pakaipa.